Muri yeZimbabwe nchida kutendai nesupport yamunoramba muchitipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. Iye zvino ndambira navahanzvadzi vandinawo panapa ndoda kuti tinge tiri tinokurukura nawo timbonzwa kuti dambudziko rakavawira idambudziko rei. Munofara here vatete? Munofara makadini? Tiri nani. Kuri sei kumba? Kumba kuri nani hako. Aditi. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuzwa kuti munonzani, mune makore mangani? Ndinonzi Lorraine Mungu. Ndine makore 28 ekuberekwa. Ndine vana 2 vasikana. Alright. Muhombe akura sei? Muhombe ane 8 years, mudiki ane 5 years. Alright. Idambudziko rei ramakasangana naro? Dambudziko ndere growth. Growth yakatanga mugore 2017. Alright. Apo ndanga ndine pamuviri pemwana yekutanga iyi. Alright. Ane 8 years. Pakatanga growth. Asi rakatanga richiita sezino. Tokuenda kuna anachiremba. Anachiremba vakati iwo regai titore scan. Alright. Ndobva patorwa scan. Scan yabvabudisa kuti zino iroro rakanoora risina kubuda. Pamazino anobuda munhu achikura. Saka rakagadzira mvura idzodzo dzinodya shaya. Saka panotoda kuti pabviswe shaya nemazino ayo potengerwa shaya artificial ekuisira. Alright. So mati gore ripi rakatanga dambudziko? 2017. Kureva kuti mane makore 9. Mune dambudziko irori? Hongu ndichiedza nepese kuti ndibatsirike but zviri kuramba. Zviri kuramba. Mukatotarisa rakatombochekwa nyora zvii. Hapana patisina kupinda nemari shoma yatinge tichiwana iyoyo chipatara yacho inenge ichitiremera kuti tiireze kuti hazvishandi. Alright. Saka kwachiremba vakati kudii? Kwachiremba vakati tinoda kuitwa operation. Kana reve operation robviswa shaya yacho yese poiswa imwe shaya. Hey. Alright. Saka zviri kunzi zviri kuda mari izvi? Zvipatara vari kutaura 898. Alright. Operation yacho. Alright. Lorraine Mungu. Alright. Anzi total iri pasi apo 898. Izvo ndo zvoda kuitwa zvachona zvese zvakalistwa apo handiri? General, okay. Kutanga pabhedhi, kuenda patheater, kuenda room, zvichidzika kusvika kwekupedzisira uko. Alright. Iyi ndo mari yeoperation iyi. Alright. Chipatara chipi? Iparirinyato. Okuparirinyato uko. Kwamakapiwa quotation iyi. Alright. Ko iyo plate rachona? Plate inotengeswa neprivate. Paririnyato ndo painototenga private. Private. Alright. Ndo iyi manje yakanzi 620. Alright, 620 handidi? 620. Sa inenge nemazino here? Iya, ina mazino. Ine mazino ine price yaena. Isina mazino ine price yaena. Saka patakatora quotation tikangotora quotation yeplate isina mazino. Alright. So 9 years muchirwadziwa. 9 years muchirwadziwa. Saka haisiri kuramba ichiwedzera here? Kukura ndokwairi kuita nekuti kutanga kwaena kakatanga ana chiremba vachiti pada kubviswa mazino 2 euku. But nekuzokundikana kuti tiunganidze mari kuwere ruzosvika pa9 years. Ndokuzosvika pakuzonzi yakuda kubviswa shaya yacho yese nemazino ayo. Saka chiri kukura. Manje nenguva yamakatora hazvisi zvakato mari yakatowedzera here pamaquotations amakatora? Because apa panti it's almost 1,500 something, isn't it? So kungoti we are looking at something like $2,000, isn't it?
ndo yatakutoti titokumbira kumhuri yeZimbabwe. Kune kumhuri yeZimbabwe muri kuda kuti kudi vakakutarisai? Kumhuri yeZimbabwe ndiri kuda kuti vandibatsirewo nemari yekuti ndiitwe operation. Kana ndichinge ndaporawo ndigoriritira vana vangu, nekuti pari zvino nedambudziko iroro handisi kushanda. Ndikatoenda kunotsvaka basa chara vanoti necondition yenyu panapa totanga kutarisa utano hamuna, zvinondishaisa basa. Uye chekuita chekuti ndinotengesawo kana kuti basa randioshanda handina. Saka ndokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti ndibatsire. Dai ndandine zvekuita ndaigona kuunganidzawo dhola ndichichengeta, but handitorinawo zvandinoita, vangogara totungomirirawo yauyawo nemurume totengawo chikafu nevana. Vanawo vakura 5 years ne8 years vakutoendawo kuchikoro. Saka zvinhu zvacho zviri kutiremera kuti tireze mari yechipatara. Ndosaka ndauya kumhuri yeZimbabwe. Alright. Murume wenyu anoita basa rei? Anotengesa ma-ice cream muDelboard. Ndo anotengesa ma-ice cream anofamba nezvingoro. Alright. Mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kungozvinzwira. Panapa paita dambudziko ratakutokumbira kutoti tibatsire vanzvadza Lauren kuti tinge tinomira nawo mwana wedu, hanzvadzi yedu, nina mukoma. Ngatimirei naye. Dambudziko kana ratowira umwe wedu, dambudziko rinenge ratotwira tese. Saka takutongokumbira kuti ngatimireiwo nemwanasikana wedu kuti zvinge zvinomuitira zvakanaka. Tambotaura nyaya yekunamata kuti zvinotoda kunamatirwa zvandiri. Vakawanda mwana otouya tichida kubetserwa voshayiwa rubatsiro rwakakwana rwavanenge vachingodi vachida. Saka imi muri kutoda 2000 zviri emergency kuti mubatsirwe. Saka ndakutokurudzira kuti munamate vatete handiti. Isusu tinokwanisa kungoita video but anoita kuti minduro isvike ndiMwari. Isusu tinoita toita pedu tapedza but anoita kuti pange pane maresults ndiani? Saka ndakutokurudzira kuti namatai kuti video renyu rionekwe nevanhu vachibatwa mwoyo, vakunzwireiwo zvinozovatuma pamwoyo kuti vange vari vanomira nemi. Mhuri yeZimbabwe ngatimirei nemwanasikana. Mwoyo wangu uri kurwadza nezvandiri kuona panapa. It's not easy. Mukamwa chamja mune ronda handiti kurasha mai mchana vaona ironda riri mukamwa kana kuritooneka huro munotoona kuti zvakatooma. Saka takutongokurudzira kuti ngatimireiwo nawo handiti. Namba dzenyu dzeEcocash dzefoni nezita renyu rinobuda paEcocash 0775 159 017. Lauren Mungu ndo zita rinobuda paEcocash. Alright, sama details ndo ataisa pa screen. Ngatibatsirane nawo tinge tinobatsirana nawo. Charamba chingokupai update. Toda kuti ikwane mari iyoyo, saka charamba chingodzoka kusvika mari iyoyo yakwana. Kusvika tavaona todaona vaitwa operation. Toda kuti tizovaona kuti after operation zvinenge zvakamira sei. Zita rangu semazuva ese angu Saint. For now, it's much love and God bless you all.